Pane mapictures ari kutenderera aiwa nyika yose aiwa yakanakirwa yesterday vachiona masoja aiwa on their parade and the likes vachiona even shangu dzavo dzichinyura mumadhaka on a venue yakanyatsokuplaniwa aiwa nevanhu vaitoti we find the perfect spot yekuconducta our own 45th independence. Sana pina mashuka mudanyorwa panapa kuti subscribe or like on the bell kuti tanga taona panapa Tafi the man aumura chiposta aiwa mapictures amuri kuona mudanyorwa achiti nhasi mvura yange yakatsamwa kugoko anoposta mapictures amuri kuona awo aiwa ari kungotaura ega they are on parade but kuri kuona kuti kota yegumbo shangu yese aiwa idori mudhaka zvayo aiwa vanhu vari paparade nemamwe mapictures ese amuri kuona tonomanya takananga aiwa pahendo yana advocate Fadzai Maire anobuda vachipostawo mapictures emasojawo ari kumadhaka uniform dzakazara madhaka dzakatotauranyura achiti madhaka ayo represent poor planning and underdevelopment. We need new leaders. Anenge anouya achireply pane post yanga yapostwa naNick Mangwana achiti this for me symbolizes resilience, indomitableness and a never say die spirit. Ndo mashoko anotaurwa panapa naNick Mangwana achipraisa ma-armed soldiers vamuri kuona avo vari paparade vari kuparedha aiwa makumbo akanyura mumadhaka panapa. They are trying to hide the fact that aiwa these guys apa vakafeiliawo vakatadza kunyatsokuplana kunyatsokutsvaka evenyu yonyatsokuonekwa kunzi aiwa inenge isina madhaka kana kuti inenge according nokuda kwesituation panguva ine kuti weather yatiri munyika yeZimbabwe ndeyekunaya. They should have planned aiwa kune nzvimbo ine magrounds akanaka kana kuti kune slab or concrete, but mapoor place ndo anovakontrola. Dzimwe nzvimbo vanenge vachitya maattacks. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pana comment section yedu. Mudze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.